Zimbabwe Electoral Commission ZEC says it has no contract with and did not secure any materials through 3 local businessmen Wikito Chivhayo, Moses Mpofu and Mike Chimombe linked to the tender. Achipere mushe ZEC yonzi yoreva nhema yoramba kuti aiwa tinomboita business nana Wikito Chivhayo. Sambe namashoko abuda nyogwa sekunanyoro aitiwa panapa pane Handa Radio not subscribe or like out now on the bell icon. Notimanyogwa mchinzi, ZEC says it spent approximately 21 million on items such as canvas tents, ballot papers, solar lights, and inedible link marking pens for the 2023 polls. However, the news hoax which broke the story has more detail showing that ZEC dealt with Chivhayo, Chimombe and Mpofu, despite the Electoral Commission's attempt to distance itself from them. In brief, this is what really happened. Chivhayo, who is close to ZEC chairperson Priscilla Chigumba and Central Intelligence Organization CIO Director General Isaac Moyo, as well as President Idi Mnangagwa, got the closed ZEC tender by leveraging his relationship and connections with the high-profile officials. Domashiko arubuda panapa patrikuona kuti aiwa pani Handa Radio vatora mashiko kuti ZEC iri kunyaya pachita ndakanamboita business aiwa nana Wikito Chivhayo, but zvikunzi news hoax iri kuuya ichiburitsa evidence yekuti aiwa pakati kusukwa ndiwa mari yakatowandisa kutodarika 23 million yavari kutaura indosvika kuma 40 million. Azviperi mushe mashoko ari kubuda panapa pane Handa. Tudze mafungiro enyu muri kuti kudii? Pina comment section menu tudze mafungiro enyu, musana subscribe, kulike, turn on the bell icon.